Temba Mliswa, Temba. Dawamboita state sawira. Dawamboita state. Dawambodzikama kwa kutambira uku kuna achiwenga ka. Ngati chimbotaurawo zvinotaurwa pamastreets pamusoro pako iwewe. Manjes the Ananaki kana kuti drone commander gave a word of advice to Temba Mliswa after he insulted Vice President Constantino Chiwenga. Drone commander vaisa post ndokunyora ivo kuti warn Temba Mliswa, miswai musati manyura, tinoziva makatumwa zviri pachena, General Chiwenga vanopisa zvemabvira gwezha. Temba Mliswa pane nyaya dzako dzandatumwa nadzo dzatenderera mumastreets esocial media. Zvinzwire wega wotipindura nguva ichipo. Chivayo, chinamasa, tagwirei etc. Zvese zvamuinazvo belong to the state. Garai makagadzirira, hamuzivi musi wenguva. Anenge atongerwa huori, ngaatongerwe rufu. Ladies and gentlemen, uku ndokunyora kwaitwa iko na drone commander pavaisa post yavo vachitsura ivo Temba Mliswa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yaZimwitness TV, yandinodzoka nemaupdates akasiyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Without wasting much of your time, ndauya nevidhio radrone commander vachitaura pamusoro penyaya yakataurwa naTemba Mliswa achinanga Vice President Constantino Chiwenga huori. Asi kana mapedza kuona this video randauya naro, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Temba Mliswa, Temba. Dawamboita state sawira. Dawamboita state. Dawambodzikama kwa kutambira uku kuna achiwenga ka. Ngati chimbotaurawo zvinotaurwa pamastreets pamusoro pako iwewe. You've got some answerings to do. A lot of answering. Probably you don't know these things. Let me say this. Ichokwadere o Temba yo kuti totere mapurisa avhure madockets. Tot mapurisa avhure madockets here. Nekuda konyaya dzatinonzwa. Isusu tinozviziva kuti vanhu vari kuba mari. And vanhu vari kuba mari through the big men. We know that. The unfortunate thing is where you are linked to this family, you are related to them. So udakuya uchita fanika iwo uri independent, iwo like the independent. Wakagara uri munhu wezanu futi. Uri umwe wediwe. So naso wadatanga kutaura kuti hanzi General Chiwenga vakawana sema properties avainawo. Ko iwewe wakawana sema property awinawo Temba. Number 1. Number 2. Koyeya nyaya dziri kutaurwa idzi mumastreets kuti parents shiri nadriver wako une chekuita nekufa kwavo herewo. Kana dzingori nyaya dzemumastreets, saka iwo kuda kupointa kuti hanzi General Chiwenga vaitwe audit. Isu tiri kuona vanhu vari kuba right on our nose thing there. Tiri kuvaona vanhu vari kuba. Asi wakuda kuti isusu tichinje focus. Tifocus kuti hanzi General anotambira mari, Ko iwe waitambira mari kuita ma-assets esa uinawo iwo Temba. Ngataure chokwadi. Mota dzese dzauinadzo iwo nemaprize nemaproperties ese auinawo. Zvinoenderana nemari yako yawaitambira uri MP here iwe. Ndosaka tiri kutaura kuti Temba kadawamboita state. Ko vamwe vanhu vese ava vakarova pasi vari kutaura kuti iwewe une chekuita nekurova pasi kwavo. Kubva kuna John Murukai,
ana Captain Longchase une chekuita here nevanhu ivavo. Saka mapurisa auya kumba kwako here kwaitwa mameeting ekuassassinata vanhu. Ichokwadi here ichi? Hatidi kutaura zvinhu zvatenge tisingazivi handitika. Wati iwewe General Chiwenga vanogara muimba yemagirazi, saka uri kuvaudza kuti muimba yemagirazi ukanyanya kutaurisa inoputsika. Ini ndiri kungobvunzawo kuti pane nyaya dziri kutaurwa mumastreets kuti Temba ane chekuita nevanhu vakawanda vakarohwa pasi. Ichokwadi here? Ichokwadi here chiri kutaurwa ichi? Number 2, inangu handizivi nini, but inyaya dzinongotaurwa mumastreets. Pamuzinda pamambo Muliswa, paTemba Muliswa, pane musoro yevana 6 here. Inyaya dziri kungotaurwa idzi mumastreets. Saka vanhu veforensic vouya here kuzodhiga? Tikungotaura zvinhu zvinotaurwa. Ndoda kudzidzisa kuti kana munhu ukatanga kupotsera dzimba dzevamwe so dzemagirazi, iwe uchigarawo mumagirazi, vane matombo vanotanga kupotsera pamba pako. Ini ndiri kungotaurawo semunhu, member of the public. I'm just a member of the public. Aringotaurawo nyaya yachiresponda. Ichokwadi here chiri kutaurwa pazvinhu zvese zviri kutaurwa? Isi tinoziva kuti vanhu vari kuba mari, tinozviziva. Iwo uri kuda kumiririra vanhu vari kuba mari nekuti zvaita sei kuna Temba Muliswa. Handida angupinda mapersonal, but inini kana wangutanga kubatana naGeneral watobatanawo neni. Toziva kuti imi mune pfuta, handi mune ma-AK-47 amunofamba nawaya. But zivai kaka kuti wakomanaka vaMugabe wakabuda vachityisa sezvozvo. Chamunofanira kudzidza ka, one day these tables will turn around, and when they do turn around, mark my words, they are simple men like myself vanonetsa zvekuti du. Mukunzwa ka? Mese mi mana chinamasa maasetesa muinawo, zvese zvamuina zvimana chivhayo, mese mana tagwirei. Mark these words strongly. Tiri kutora zvese ndezvestate. Everything belongs to the state. Everything belongs to the people. You've made people suffer for 40 years plus. We will restore Zimbabwe back to its glory. Imem ndio mnofamba mchidya kabacon and egg every day. Ndo zvati kutaura kuti hayo hazvina kuipa. Isusu basa redu vana manjeds ndere kutaura chokwadi nekugadzirisa zvinhu zvinenge zvichitaurwa zvisiri izvo. Ndo basa redu isusu. Tiri vanhu vanomiririra, tiri vanhu vanomiririra vanhu. Ndo basa redu isusu. Isusu tinomiririra vanhu muchokwadi, in truth, in times of suffering, and in times of everything. Tiri vanhu vanomiririra vanhu. Kana vanhu vakatanga kuda kutora vanhu semakatuni, isusu basa redu ndere kugadzirisa masituation akaita seiwayo. Saka ininika ndosaka ndiri kuti Temba ndosaka ndiri kuti vaMuliswa chimbomiswa isezita renyu. Isusu basa redu isusu ndere kumiririra vanhu. Ini ndinomira naGeneral Chiwenga. Hapana chavakanganisa General Chiwenga vati vanhu vese vari corrupt ngavasungwe. Iwo chiri kukurwadza kuti vanhu vasungwe. Chiri kukumisa iwo kuti vanhu vasungwe. Kana vanhu vari corrupt ngavadhiliwe navo nemutemo.
ndangokupawo mubvunzo ndati aiwaka pane problem 1. Pane nyaya yekuti iwewe une nyaya dzako dzekunzi Ningi akapfuura nekuda kwako, Ningi akapfuura nekuda kwako, Ningi akapfuura nekuda kwako. Saka toti here vakomana vemutemo ava vakuteverere vaise evidence yavainayo kana kuti vanototyawo kuti imi vakomana munofamba nepfuti. Handi makataura kuti gun amnesty. Inini ndati gun amnesty tangai kudzimba dzenyu, nekuhama dzenyu, nekunana sekuru venyu, nekunanani venyu. Tangirai ikoko. Hapana muZimbabwe ari kuzoita gun amnesty yamuri kutaura. Hapana. Muri kukwata. Ndo zviri kutaurwa chete, ndo chokwadi ichocho. Muri kukwata zvinogona kuitika. Isu tikungoti aiwa, next time panotanga kunetsa vanhu vanofamba uchiroera vanhu zvenyu zvepolitics izvi. Vanoburitsa pfuti, sanganaiwo nepfuti. Vanoburitsa mapanga, sanganaiwo nemapanga. Chete chete. Ndo zvatiri kutaura. Tinoda Zimbabwe nedemocracy isusu. Pamberi navageza, pamberi na Comrade Bombshell, pamberi nemurume 1 akaposa afira nyika. The man of the people is General Chiwenga. It's unstoppable. Ukunzwa Temba, this General Chiwenga thing is unstoppable. If you walk in front of it, you'll be crushed.